Yo, welcome people, welcome everyone. My name is DJ Spark Zimbabwe, and I'm here again on Zimu the Lady ITV YouTube channel. But no bad nyanza kasiana sana, but no tana nyanza kasiana sana. Nyani ne pana pande enzo Aisha, wana video ya zoita ati responda kuna nyia itende na madeza pura ye kutena kudana na Miss World Zimbabwe. But before sanda akwari za video, nina ya kana sanda deep deep panya hii, please don't forget to subscribe my YouTube channel with Zimu the Lady ITV YouTube channel so that you don't miss each and every time pando upload each and every new content. Enzo Aisha pane yakatendera madeza pfura apa pangwari ku party ya Belinda Potts vachitamba vachitasana then one was tongo kuti mai vanhu vakutodanana vandodanana but iye azogadzira video yaagadzira achi responda kune that story kuti aiwa maya makaonzwa zvichinzi kusangori kwanhenge kwabatwa mhembwe painozosvika kunoku inenge yakunzi kwabatwa tsuro saka information of ambaso kasiana siana information not intended kuna vanhu zvakasiana siana but iya dakungo clear air kuti pango jeke saka video yacho ndi nayo ndi iyo atisika zvakasiana kwakabatwa tsuro kusangwere kwa matanda uko kuno kunonzwa momo na achitudza kuti zvinhu zvakabatwa mhembwe mwati aiwa yanga iri nzou ichika yamwari satauri kwausina kuswera inini na outgoing mizim Belinda Potts we are friends family like that bro and sis I was invited by her friends and family because it was a big day. Ndakaenda. Everyone was happy and everyone was dancing with everyone. Saka mutaura kuti mimi kwamunoenda kumapati hamutambi imini. Vamwe vacho muchitobatswa pasi. Makambonzwa kuti achanzi aiwa ndinga akudanana nhingi nekuti vatamba kupati. Tyai Mwari nyarai vamwe ndovakusiya vachina mapono aida kutsvaga vanhu vekufananidza vanhu navo. Tyai Mwari. Iya mani, maiona kavideo ya Enzo Aisha wachitira kuclear air about nyaya yake na Miss World Zimbabwe at iye havadanani. They are just friends. Waingo tambawo zvaonga invite kwawo vongotambawo wese zviya zvingofarawo ainoo kuti vanhu vazhinji tinongozviita tangoenda kumapata akasiyana siyana tokangodaidzwawo tinongotambaona vatotiri nawo ikokoko but doesn't mean todanana ka doesn't mean pane any relationship inenge iri behind ndonyaya yanga ndi nayo kana chingori munyowani please don't forget to subscribe my YouTube channel it's Zimu Reality ITV YouTube channel kana kuvisita our website www.zimurealityitv.com ndozvanga ndinazvo kana kundifollowa pasocial media yangu it's DJ Spark Zimbabwe.